Mhuri yeZimbabwe, aiwa, mukomana anonzi Chatunga Mugabe azovhura hombe manje. Aiwa, azonyatsa kuexposa, anyatsa kuexposa the ruling party, ZANU PF. Mhuri yeZimbabwe, aiwa, tiamboti pamwe kuti sezvo anga ari mwana wabhobho, aiwa, anogona ake kusataura, asi izvezvi azovhura hombe. Mhuri yeZimbabwe, sana muendera mberi nemashoko ataura, ndokurudzira bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon, tirambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Nekuti pane pachinzi Chatunga Mugabe criticized ZANU PF and ZEC for rigging elections in Zimbabwe. Aiwa, ane achicriticiza ZANU PF neZEC. Aiwa, ane panyorwa pachinzi son of the former and late President Robert Gabriel Mugabe has openly criticized ZANU PF and ZEC for historical election rigging. Commenting on the upcoming South African elections this year, Chatunga blasted South Africans for calling Zimbabweans cowards when the ruling party and ZEC rigged elections in Zimbabwe. Sando mashoko achiya achitagwa naChatunga, achiti aiwa, ane achicriticiza vanhu vekuSouth Africa, achivati aiwa, munogona kungoti haiyo Zimbabwe, Zimbabwe yakaora, ine corruption, but ndo the same strategy ichangoshandiswa napresident wenyu kuriga maelections. So anoendera mberi achinoti this is not his first time to criticize ZANU PF. He recently said if President Mnangagwa extends his presidential term, he will cease to be a Zimbabwean. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, ndozvika chinyorwa panapa naChatunga, achiuya achivhura achiti aiwa, ZEC neZANU PF yakariga maelections. Chimbotudza mafungiro ako, unoti kudii pamusoro pemashoko ataugwa naChatunga? Pinda mucomment section medu. Aiwa, saka nosubscribe, kulike, sonoturn on the bell icon, tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.